Yo futa rokora ko ruji toni. Anfuza roko ruji. Derek. Anjiona Derek. Azvina kuipa mpwiri. Asikaona kana umwa zvine mashoko chitoko yake unishita. Zvadzichiona nhau nemazwi nemashoko zviripo ndaona hazvina kutambanuka kubva kuna amai yako. Ai nawo kulira mumara pashi. Hanzi regako kuchema mwanangu. Iwe chada kuti ndifambe newe posi. Hanzi pane nhoro nada nditaure pamberi pako tereresa choko. Akamboita zvegold ndani zveoro. Zvanzi ndiani akamboita zvegold mudzinza rako rabereka. Kudzinza ndingaziva hangu but Kova ndigere kuoneswa nhasi unoona tasana monero nechikara chenyoka inoera inowashato ndiani kuyo akanosvika pakunoparara. Hanzi ndiani wandiri kuona wakaberekwa naye asvika pakuita seanofa nekumonerwa nenyoka inoera yerudzi rweshato. Ndimukoma wangu. Unoziva kandikanudza kuti pamba paugere pama yako nhasi unokuseri kwemba kune mwena uripo kuti nyoka endaiona chinopinda chinorama mukati mongo unoziva here mbweyo. Zvanzi unoziva here pamba paamai vako iwe kuseri kwemba kune mwena uriko unorarama uine nyoka inogara imwe ichipinda kumwena kuseri kwemba. Ndakambozviudzwa. Asi kana nhasi unokaudzwa kuti chawabata kuti wabata mwana asimbi kuti wabata chikwambo unozviziva ungazvitende. Hanzi unozviziva here kuti paukagara uri kuzviti ukabata mwana asi haasi mwana chikwambo unozviziva here? Handizvizive. Asi nhasi unonakatisa miri wake wese une mbezi nemapundu kunosvuka kusvuka ndoti anorarama vanhu vachisvipiwa nenyoka yechinomunanzvi achinoita sei ngatasa ane mwaka nemazuva ka asi mwana mudoko ka ane makore mangani. Hanzi ndakatarisa ndaona mwana wako muviri wake wese une mavanga ezvironda kuratidza kusvuka nezvironda zvakushungurudza kupora kwazvo. Ndatarisisa ndaona mwana anonanzviwa nekusvipirwa nerudzi rwenyoka yerudzi rweshato inova nyoka yaamai vako. Mwana uyu ane mazuva akawanda kubva aberekwa asi utano hwake hausi kuratidzi kuenderana nezera raari. Une makore mangani? Hanzi mwana ane makore mangani? Ane 3 years. Ko uyo mudoko? Ko mumwe uyu mudiki kwari? 4 months. Asi kwavamisa anotange mukuru ndovi. Saka pa mukuru nemudiki apa ukavamisa ukavatarisa anoratidza kuse mukuru ndeupi? Mudiki. Nasino iwe apa magara sanzi ona pane ukama ka uyo ana ukama naye kamuchinda. Zvanzi kugara kwamakaita pautatu hwenyu ndiri kuona hamuna ukama. Imimi varume mega muri vaviri iwewe Derek nemhuri yako nababa vagera baba hauna ukama navo ka? Ichokwadi. Ndakanotanga ndaona ngata mumvuri ka wokuti anzi wabva kusvika pamba pangu. Ndokuti akanzwa dambudziko rako chinofamba mukati memakereka kana mukati menzira. Unokowaina unotsvaga rubatsiro. Akati ndanzwa tsitsi. Kana waona kwaunogona kuwana muno mukati munzvimbo yedhorobha unogona kusvika uchinotsveyama pamba pangu kudai unozorora kuti uwane rubatsiro ndizvona mbwerewe. Hanzi ndaona baba vauina ava hauna ukama navo asi vakafanana nemumvuri semunhu uri kufamba uri kutsva nezuva waneta pamumvuri pawazorora. Baba vakanzwawo dambudziko rako mukufamba nemukurarama vakanzwa tsitsi vakakugamuchirawo pamba pavo vakati semunhu ari kutambura ari muno muHarare chirega kokutambura chive pamwe nekuchengete ndizvo naye mpwerewe. Ichokwadi. Iwe ngadaira asi chironda kaicho. Baba hanzi ndizvo here? Ichokwadi aseko. Chitoko yake onde. Zvanzi izvo ichokwadi chakuta kuti hamuna kana ukama mukamusangana mumugwagwa bedzi. Hatina ukama aseko. Wazwa pwirika, wazwa ikanani. Wakati kwa sukuru wangu. Paridani kupabanja. Wakati kumusha kwa mama. Ndikangana pabwera muchifara muchisetserera zvinhu zvikuratidza kuti kufamba bwino muchilungamo. Ndiri kukuona kupinda kwamaita muno matare mangu moyo wenyu kakusununguka namoyo wenyu nemufaro kureva kuti
muri kufara neshanduko yamuri kuona pamwana, ndizvo vatsogoro. Apa arikuona mutenda Ko mwana murwere ndeupa? Ndiyo ndakabata. Ndeu yakabatwa naamai. apa kana mukayangana face yake yakudzoka pamunhu Hati kana iko zvinomatarisa uso hwake chaiwo hwakudzoka kuratidza kuti uso hwemunhu. kana mukuona kuti zvimasvodo zviya zvikuoma Kana imi Megani ndofunga muri kutongoonawo Megani kuti zvivanga zvemaronda zvinozoro zviri kutopera. ko imiwo mekameka kuti tanangani Ko imimiwo baba naamai muri kutiwo kudii pashanduko yamuri kuona iri pamwana iyi kubva takupai mushonga muno kuti mwana ageze nekudya? totongofarawo nazvo kuti zvinotoita kuti zviita nani tatomborarawo nekuti uchinja kutoona face kuti zvakuita nani akutomborarawo mazwana Akutorarawo hope mwana uyu. anotomborara anozomukohwa akapo napo but anoita sei Ko kuchema kwaisita kuti maitadza kuvata naye achichema zvichiri kuendera mberi. haane nguva yekuzviita kuti mukambomutora muchida kumubereka kuti ambobereka kusana saramba akarara pasi ndo panozombochema chema but manheru Manheru haachanyanya ake kunetsa stereka tukosha kuti sanduko muiona kuti uya machitano kwamdaenda kuna monyabezi chani tuitika Zvanzi nasekuru ndiri kubvunza kuti shanduko muri kuiona here kubva pakuya kwamakaita kuno kun'anga kuti mubatsirwe, muri kuionawo sei shanduko? Akuiona akurara hope. Shanduko yakanaka. Zvekudyawo maoko asati Asati amira. ane nguva yanodya maoko. kudya maoko asi parara kudya Chikafu chakafanana neporiji ari kudya here? yaporija sada kumaende panze apa mukapasiwe mushonga wokuti kana makuenda akati poriji 14 days Ndinoda kuti mubude panze munopiwa mushonga wekuti mutakure mushonga wemuende kumba. Mwana uyu munomupa mushonga wemuporiji for 14 days. Munotsanangurwa nanasekuru wemushonga panze apa vanoziva kuti unango wakupfungaiza unango wakusamba mopiwa mushonga wekupfungaidzira muchipisa pamoto uchipfungaira hutsi muchireverera zvamuchaudzwa panze apa. Handitika umwe ndewekuti anenge achigeza. muchabwera akomara 14 days ndivatareva manje kuti tingachitetani napfiti Pamunozodzoka after 14 days mwana achidya mishonga nekugeza mushonga muchipfungaidza mushonga, ndopa ndichazoita dare nemi rekuti ndokubatsirai sei pamuroyi uyu ari kukanganisa mhuri yenyu, ndimama nekuti muroyi uyu ndimai venyu. peno murapachi pena munafara Ameno muzukuru wangu Robert, kana une shoko kumhuri yandinayo mudare kubatsirai imbotsinhira wako. ona mwana padauya naapa kubvona usiku Ameno pamwana apa maonero yauri kumuita nezvaainge ari paakauya, ameno kuri kuona usei? Ndikuona shanduko. Amai venyu vari kuziva here kuti makafamba? asoziva Hamumbotaura mese? Ko dzimwe hama? hapana hama yandotaura nayo Inda? titorina makumi peshe vandotokwanisa kutaura naye hanaki nhamba dzake bari koko havamwesa hatitotauri sisi Chikonzero chii? haina handitozivi kuti chii Oh, makabara muri vangani? 37 Muri 7, pana 5 hamutaudzane, mumwe unotaudzana ne1 chete? nditaudzana nehwane mukoma anotedzana naye chete vamwe chogona kungotaudzanawo zvekungotaudzanawo sekungotiwo vanhu vangoyo papa but zvekutoti hanzi kutoti kutaudzana zvekuwirirana musheya nawese. Asi vanoziva kuti ndo dambudziko ravo inaro kana kuti ivo vane avo matambudziko. ini ndine dambudziko kusazivawo avo ivo but ini ndine sezvakaita sekurwariwa nemwana so Ndiwo ndori dambudziko rinotooneka physically. exactly ivo zvavo zviri right Handiti mwana maimbofamba naye handiti kune maprofita nekudzin'anga handiti mashoko amungade kutaura kuna sekuru muchiona shanduko iri pamwana, kuda kutanga nemi amai vacho. Mashoko amuda kutaura kuna sekuru ndimi munofamba nemwana, ndimi munomupepa kubva zvamauya mwana pava. Mashoko amuda kutaura kuna sekuru.
Hamuna chekutaura? Mashoko achemudzodzo, mashoko achemurudzi mashoko. Alright, rekatinzo kuna baba. Baba, ndimi muri kufamba nemwana, ndimi muri kurarwa nemwana. Ndimafamba maenda kwakawanda wanda. Muchitarisa zvamuri kuona pamwana nekwamakamboenda, mashoko amuda kutaura kuna sekuru pashanduko yamuri kuona pamwana. Ndoda kungotenda hangu nezvamutotiitira pakutoti kutochinja futi kwacho kwemwana kwacho ndofuti wakatotipa futi mari yacho yekutoti towana kutenge chikafu chacho chinoa chikuchinjisa bhozi anonge ata zvikafu zvinoa zvichivakamirisa dzimwe dzemadzia dzinoita sei dzinoshayika bhozi haarafanira kuramba achidya sadza chete pese pese anenge zvakaita madhiringa namahewu chimapototoziya saka totoona kuti zvatone chenji yakatonyanyisa bhozi hapana waimbokwanisa kutibatsira mubatsiro wakaita sewe. Hapana ikwanisa kubatsira even nemari kana something aida waitomora isusu kuti toda kwatiri kwaitamupa kwacho hapana. Vacho vanenge vachikubatsira tibatsira wacho kutaura unogona kutaura kuti zvakadai but change hapana. Handiti muchiri kugara kumba kwamufundisi? Pakanaka. Mazuva here zvekutaura amai mushure mekunge baba vataura? Ndoda kutendawo kuti wakaita zvavo wakatibatsirawo nemari wakatibatsira takambotengawo zvinhu zvavana tichivapa vachidya ende chenji tiri kuionawo kuti unasa kugarawo kudai wakugarawo uko wanga asikagari kumushoko waingogara akandorara. Hapulazi kutochinja pafesi kuti kana bvudzi rake rakutonasa nani kuti bvudzi bozvaigara rakangogera nerezi kuti bvudzi rotoibuda so hatuiti totonga mwana mucheche iro riri bvudzi remunhu ane plus maronda achabudi waita maronda mwiri wese maronda asingapori ekuti munhu toti kaisa mushonga kana chiya hapana aita wese katogera ukanzisa chakati musoro macho toona kuti handiti zvino iko zvino zvindikuda kuti ndikupe mushonga wekuti mwana anorarama achidya mubota mushonga wewedzere kuvakika kweutano hwake mwana mushonga achigeza kuitira kuti mhepo dziye dzinosimutevera dzinokonzeswa nenyoka dziye dzishaye mukana paari mwana uye mushonga kuti munopota muchipfungaidzirawo kuti mhepo dzakaipa dzisarambe dzakanamira paari mwana handiti wazorora. Saka makasununguka here ukupawo ruzhinji rweZimbabwe phone number yenyu kuti vada kubatsirawo padambudziko renyu zvichida pane vada kutengerawo mwana juice kana mapotatoes amamuchitaura vakufonerei motaura navo? Taura yenyu namba dzacho. Taura namba audzizive nemusoro. Number is registered by EcoCash. Asoka dziseva hapo mfoni wako. Sandotaura 0779 254 877 0779 254 877 877 ziri registered by EcoCash. Aichokwadi. Dzinobudisa zita rekuti ani? Rekuti Derek Ngoma. Derek Ngoma. Ngoma. Okay. Dzinobudisa zita rekuti Derek Ngoma. Handiti. Kanaka. Ayo, tinotenda. Zvichida vamwe vanogona kuzofonawo futi vachibvunza kuti zvino muri kubatsirika sei? Musavanze. Ya pane waitombobvunzwa chitotaura kuti tinoda dambudziko rakaita sei. Handi mazvona. Vakataura vakawanda. Munovatsanangurirawo mafambiro amuri kuita, mabatsirwo amuri kuitwa, magariro amuri kuita panapa. Kuitira kuti kana vanhu vachinge vazozvipira kuti takunobatsirwa pasekuru tasvuka, hapasi pekupinda nekubuda. Panoda mwoyo murefu. Handiti musauye masiya mabika beans muchiti patinodzoka ndo dzatinodyisa usiku nekuti munoita mazuva muri pano, munoita mavhiki muri pano. Ndo chikumbiro changu kuti onga kana muchinge matsanangura kuti onga ndizvo zvatinokuudzai, asi regai tikutaurirei chekutanga ndechekuti kwatateguru kwamakuenda kwawo kunoda kushinga, kunoda mwoyo murefu nekuti hapasi kupindwa nekubuda. Pamunofuzara munofungidzwa kuti ndora muri kupinda ka muri pamatonzi hamusi kuita sei, maapa musiwo.
handiti saka vanyatsovatsanangurireyo kuti no kwakamira so kwakadai so kwakadai so zvezvimataura kuti pandone vamwe vatoni dambudziko iro vari kuita sei vari kukufonerai. Tateguru tinokutendai nekugamuchira mhuri nekuibatsira kunyanya pamwana apa uyewo zvakare nekuibatsira masvondo apfuura nemari yekuti vatenge chikafu mavanzwa vachitendawo. Aiwa isusu tinokutendai tateguru. Apa wanda mwenyaya mushonga ikajiwa inoda chikafu. Ichokwadi panhau yandanzwa ichitaurika pano nevazukuru vangu vandi kubatsira ava vataura nhau yavo vachitenda kubvira pamishonga yatakavapa irura vakashanduko pamwana zvichibudikidza nechikafu chavave kukwanisa kutenga kubva pakukwanisa kuwana kwavakaita mari yavakabatsirwa nasekuru. Saka ichokwadi mushonga unoshanda uyezve on the other side chikafu chinovaka muviri chinodiwa zvaikuwana. Ichokwadi. Sava rero umuyangane singwenda kupesingwenda. Nazvino zuva ranhasi sezvo vazukuru muri mumaoko masekuru kubatsirwa nasekuru. Sekuru vati muchabuda panze apa munopiwa mushonga wekuti mwana achadya muporridge for 14 days, mwana achageza for 14 days, mwana achapfungaidza for 14 days. After 14 days mudzoka pano muchibatsirwa pacausative iri kukonzera dambudziko kumwana kuti ingakiriwe sei. Handitika pamusoro pezvo sekuru vati uku mwana achidya mishonga yangu, uku mwana muchimutengera chikafu chakanaka chinovaka utano hwake. Saka sekuru vati tokupei mari inoita 50 US yekuti munotengera mwana chikafu. Matinzo vazukuru. Pamusoro rega ndikusvitsei 50 US yacho. Ndoda kubvunzawo. Bvunza kunzo. Tinini kukumba kuno ndakagara ndikaona vandidedza kuti uya uite basa ndakasununguka here kuenda. Nanda zvino chakaipa muzvuru. Baba tambirai madhora 50 munotengera mwana chikafu naye. Maita basa tatikuru. Saka ndakasununguka hangu kuenda. Kubasa ukasununguka kupenda muzvuru. Ndinova ndichitotya kuti ndiri panguva yakadai pandogona kuendewo kusangana nedambudziko futi zvinhu zvinototityisa kuti kana ndikatofunga kuti izvi ndoda kunodai kana ndonga ndichitongotyira kuroti nezvinhu zviri kudai unobva ukuona kana pekubatirwa nzi ndo wacho kunyanyaita sei. Hanzi hazvina kushata unoenda muzukuru, asi kana uchinge wawanawo kwanoda kuenda kubasa unouya pano pana tateguru wako kupawo mishonga yaunogeza kuti kana pakawanikawo zvitumwa zvotumwa kwauri zvinoshayiwa simba. Handiti zvakanaka tateta sunungukai zvenyu vasekuru. Thank you.